Kwazoi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa apo tinokupai vana sekuru, vana mbuya, maprofita vanobatsira mukurarama kwedu. Chikuru kanai kurarama, chikuru kuti mazuva edu atakapiwa naMusiki asakatwe nevaya vanoshanda zveusiku, vaya vanofamba vamwe takarara. Rangu zita semazuva yose ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuDrumas Media. And remember, Drumas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level ratasvika, tiri mudare raSekuru Nyamasani. Toda kuti vatitsanangurire kuti ndezvipi zvavanobatsira. Senguva dzose muri Zimbabwe ndakumbirisazve tinokumbira kuti munge muchibhadhara mari kuti tikupei nhamba, nekuti tinopindana nemaexpenses akawandisa kuti basa redu ringe richienderera mberi. Ndinonzi Sekuru Nyamasani, zita remudare rangu ndinonzi Machiridza. Ndakazvarwa mugore ra1983 musi wa28 July. Ndinoshandawo ndiri mudare reZinata. Ndiri munhu anoshandisa matare echikaranga. Kune zvese zvinonetsa pachikaranga, kuburikidza vanopatirana zvikwambo, vanoshandisa mweya yemadzinza, mweya yezvikwambo, mweya yevafi, kubatsira kuburikidza nenhoroondo dzengozi kune avo vakabatirana mishonga yakaipa inova iri yezvikwambo. Tinotakanura tichibata zvikwambo izvozvo tichipisa, angava ari masikati kana nguva dzeusiku. Kune avo vanenge vachida kushanda masikati, tinoshanda masikati tichibata zvikwambo tichipisa. Tinorombesa zvakare mukati mamatare. Kune avo vanenge vachida kuromba, tinoshanda zvakare dare rekubata avo varoi vanofamba munguva dzeusiku vachishita matare ekushinirwa vamwe, vachishandisa mishonga yakaipa vachikanganisira upenyu hwevamwe. Tinouchika zvakare mukati mamatare edu kune avo vane matambudziko emajeko, zvirwere zvepabonde, zvese zvinosanganisira zvinorwadza zvese kuburikidza nebonde. Tinozviparadza mukati mamatare tichishandisa iwo makwenzi ari muno mukati mamatare ano. Kozoita avo vane madivisi, vane magondwa mukati mamatare ano, tinoparadza mhiko idzodzo tichibata zvakare zvikwambo izvozvo zvemagondwa. Avo vanhurume kana vanhukadzi vanoshandisa vanasikana kana vanakomana kuita bonde navo vasina kuwanana pavanano, vasina kutaurirana. Idzi dzimwe nhau dzatinobata tiri mukati mamatare tichidziparadza. Kune avo vese vakauraya neavo vese vakaromba patinofamba aya amatare, kuburikidza nekunge tiri kutekera mukati mamatunhu tichiuya nekunochenesa matunhu, tinoparadza mhepo idzodzo nemhiko idzodzo tichibata zvakare zvikwambo izvozvo
tichizvipisa masikati machena vanhu vachiona. Kuwanano tinobatsira zvakare vanano dziri kunoparara tichidzimisikidza kuti dzinge dzichimira zvakanaka. Kune avo vane matambudziko nemachindarume avo anoita bonde panze, bonde mumbe, vanoda kuti vasunge machindarume avo kuti agone kuya nekunoziva kuti bonde rimwe chete mukadzi mumwe chete tinozvigadzira zvakare. Avo vanoda kuti vange vachipona mukati mamatare vari vanhukadzi, vanoda kuti vange vachiraramira mukati medzimba dzavo kuburikidza nematare ose nemhiko dzavakauya namabatirwa namadzitateguru akaparara asina kumisa misha, akaparara asina chinobatika mukati mekurarama kweupenyu. Zvimwe zvezvinhu zvatinoshanda nazvo mukati mamatare kuburikidza nekunge tichishandisa makwenzi nemishonga yechikaranga. Pane pamataura Sekuru pandingade kunge ndichinzwisisawo hangu. Mati mimi munokwanisa kunge muchirombesa uyezve muchizonobata zvakare vanhu vanenge vakaromba. Zvinofamba sei izvozvo? Naizvozvo isu tinoti kana tichikurombesa iwe vatova munhu abata mushonga wakaipa, zvireva kuti pakafamba vakomana ivo vaye vanouya nekunochenesa matunhu, unopesera wobatwa uchidzi uri munhu akabata kubata kwakaipa. Asi kuburikidza nematare atinenge takabata mukati mamatare nekuromba kwaunenge wakaita mukati medare rino, zvaunenge vakumbira mukati mamatare, zvimwe zvezvinhu zvaunenge uchitoona kuburikidza nekufamba kunenge kuchiita matare ako nezvatinenge takaitirana mukati mamatare. Vamwe vazukuru zvakare ndinoona vanonyanya kutya mishonga yechivanhu vachiti ndinozopesa ndapuwa mudzi wokuti ndozopesa ndanziwa muroi nehama dzangu. Zvinoitika here izvozvo kuti inini ndauya handina chinangwa chekutora mushonga wakashata, ndozopedzisira mushonga uya wandatora uya mangwana wakunzi wakupinduka wakuita nyoka? Mukati mamatare ano isu kana tichirombesa kana kupa mushonga, tinopa mushonga unoenderana nezvinhu zvauya nekunochemwa nemuzukuru mukati mamatare. Asi kana tiri kukurombesa sechikwambo, inhau inenge ichibuda mukati mamatare kuburikidza nezvaunenge uchikumbira kumatare kuti mushonga watinenge tichikupa mumatare uwe uchikubatsira nezvaunenge vareva iwe pamatare. Zvichireva kuti iwo kana wada kukuromba munorombesa asi problem ndeyako. Tinoreva sekudaro. Naizvozvo ndokunge uine dzimwe tsaona dzaunenge vazosangana nadzo kuburikidza nekunge vachwira mhiko dzako dzaunenge vareverwa nematara kuti unge uchidzifambisa. Asi pane here zvimwe zvamunoti mimi kana wakanganisa kudai so zvakati ndozvichazoitika kwauri? Pamutemo wekutaura wematare kune kuya nekunoduridzira kwamatare, hapana chikaranga chikuru chiripo chine mhiko, asi kuburikidza nematare aunenge uchitora nekuromba kwaunenge uchiita, tine matare atinokudzidzisa mukati mamatare anoreva kuti zvingava zvipi nezvipi zvinoda kuti zvigonongwe zvinodetseredzwa kuburikidza nekuromba kwaunenge waita mukati mamatare ano, zvinoda kuti zviitwe newe iwe pachako. Zvinhu zvinenge zvichitaurirwa mukati mematare kuburikidza nepfuma yaunenge uchitora mukati medare rino. Right, Sekuru, ndomboti budei munhaurirano yatiri kuita. Ndingade kuziva kuti pabasa renyu ramunoshanda here pane here zuva ramunoti iri zuva handife ndakarikanganwa, kana riripo chii changa chaitika maive muri kopi? Maita zvakanaka. Ndinotenda nemashoko makuru makukutu mukati mamatare ano. Iri zuva handirikanganwa nekuti chiitiko chakaitika mushure mekunge ndiri mukati memamwe matunhu kunzvimbo yebhindura kunonzi kuchavakadzi, ndichitsikisa ungava uri mutanda. Ndakanga ndiri mukati menzvimbo iyoyo ndichitsikisa mutanda dziri nguva dzemasikati. Ndakarohwa nechikwambo mushure mekunge ndichirwisana nacho, chikandirowa icho chiso changu chamunoona sekudai chinoita sechinenge chine bundu zvamunoona. Chiso ichochi handina kuzvarwa ndakadaro ndichibuda mukati memimba yamai vangu, asi itsauna dzandakasangana nadzo kuburikidza nematare nemhepo dzandairwisana nadzo tichirwisana nemhuka inodzi chikwambo tiri mukati menzvimbo yechevakadzi kunodzi
part 2 kubhindura. Kunopinda kumadziva iri pakati nepakati pebhindura nemadziva. Nzvimbo iyoyo ndozvakaitikira. Ko mabva maunza imwe nawo Sekuru, takasina kuziva kuti imi muri tsikamutanda. Ko vazhinji vanoti vana tsikamutanda vanonyepa. Izvozvo tanga tiri kugokwe kwatakaburitsa vamwe vana sekuru vana tsikamutanda vachibatsira vanhu vachibata nyoka, zvikabva zvanzi imi musade kutivhara, vanhu ivavo vanonyepa. Ndizvipi zvamungade kutaura Sekuru pamusoro penhau iyoyi? Pamusoro penhau iyoyi inini ndinosimbisa matsare ndichiti vangava vari ivo vaisangana nematare iyayo kana vakasangana neavo vanhu vane kufamba kwavanoita kusina maturo kuburikidza nekuya nekunosvibisa matare ezinata. Zinata ichifamba pachikaranga haina matare akamboya nekunoshorwa kumhurwa nemhuri. Asi vamwe vanhu vekuti vanenge vakafamba nana sekuru semhondoro kuburikidza nekuona matare avanenge vachiona nemhondoro, vanopedzisira voda kunovhura avo matare, asi ari matare asina maturo. Ndosaka muchinovazonosangana namatambudziko akaita seiyayo. Vakuru chaivo vematare vakafamba nematare makuru, hatina kubvira takamboona mhaka dzakavateerera kuburikidza nematare echikaranga achipomerwa mhaka inoratidza kuti pane zvisina kufamba kwakanaka. Ndonzwa zvakare vamwe vachiti hanzi vana sekuru tsikamutanda. Sori henyu Sekuru, nekuti ndakutaura mhosva dzevamwe vanhu dzinopomerwa vamwe vanhu kwete imimi. Asi tonzwa vanhu vachiti hanzi vaivai vanenge vachibata nyoka ndedzavo, ndio vanenge vainadzo vozonyepera kuti vabata. Aiwa, hapana rakaipa. Avo variko vane mashura iyayo kuburikidza nemhepo dzinofamba kwavari, kana kuti vanhu vanenge vakauya nekunorombera matare kuti waite mashura mukati mekurarama kwepasi. Asi nehanda chamirwa nakagui pawakauya nekunotekaira namakwarana, hatina kubvira takanzwa mhaka dzakatori dzakauya nekunopomerwa mukati medare rino. Nyangwe mukauya nekunovhundunyura angava iwo machira angu nepese mukati medare rino, hamuna chingava chikwambo kana nyoka yamukasangana nayo. Asi munera nhasi tikauya tine dare rimwe chete rinotiratidza kuti tigone kuya nekunotekera unopinda mukati memwere tinge tichinoibatseredza kuburikidza nenhau yemhuka chikwambo. Tinonopinda imomo. Isu patinoita matare edu tinokwanisa kukumura dzingava chero dziri nguvo dzedu kuvanhurume vane varipo, vachizviona kuti sekuru havana chavainacho, tichionesana. Ndo vanozodza kuvanhukadzi vanga varipo kuti sekuru vakakumura nguo dzavo, vakumura nguo dzavo tozopinda mukati mebasa. Kana riri nhau yekuti pane chinoda kubatwa mukati memusha, tinokumura nguo toonesana kubva kuno umwe nomwe anenge aripo achiona kuti zeshuva sekuru havana chavanacho mungava mumbudu yavo kana munyama yavo, asi chiripo badzi wabatsira basa nedambudziko ranga riripo richioneka nemunhu wese ane aripo. Izvi tinoziita masikati machena kwete munguva dzeusiku. Ndiri kuona maki nai Sekuru nechubhu yebhasikoro kai. Ehonde zvinoshanda chii zvinhu izvi? Hapana rakaipa, tinokupindirai mukati mamatare. Sandi ndo ramuri kurireva iri? Aya maki aya mukati mamatare anaya tinoashandisa kuburikidza nevanhu vaya vanenge vachivhurirwa misuwo yavo munguva dzisakafanira vachidirwa. Naizvozvo tinoshandira maki aya kuitira kuti uyo akaita kuita kwaakaita kusingamire ramanake akakanganisira uyu akwanise kunge achizowanika kana kuuya iye ega achipupura. Panhau yechubhu kune vaya vanenge vaine matare ekuti anenge abirwa mukati memusha obva akwanisa kuvhara tsoka iyoyo, aivhara tsoka iyoyo, isusu akauya kumatare kwedu tinotora ivhu retsoka idzodzo dzasikewa ipapo tinoita mukati mamatare, tinopomba chubhu iyi. Ndo pamunozoona paya vamwe vanhu vanodzi vanopedzisira vofa vakazvimba matumbu. Ko pasina kuuraya munhu nai Sekuru, ndichida kuti ndingobata mbavha yangu, munokwanisa kuzviita here muchishandisa chubhu idzodzi? Izvi zvinhu zvinokwanisika mumatare kana ari munhu wekuti anokwanisa kunge achiwanika panzvimbo ipapo achiziva kuti kwandakaparira iyi mhaka ndekwakati, kuburikidza nedare rinenge rabatwa paari, ozopedzisira otondera nekuyeuchidza kuti matare aya
anofanira kunge akabva kunzvimbo yakaiti yandakapara. Saka akadzoka kunzvimbo iyoyo, anodzoka kunzvimbo iyoyo onopa seruregerero uya anenge akapinda mukati mematare, mukati medare rinori hatina pfuma yake yatinoda. Chatinoda basi ipfuma yake yekuvisa mundiro yedare yekuti tigone kunge tichishanda iri dare. Uya anenge akaita kuita kwaanenge akaita uya ndiye achazodzoka kunoripira matare kuti tigone kunge tichimuronora pane mhiko dzatinenge takaita kuburikidza nechubhu iyoyi. Pane pandisina kunzwisisa Sekuru. Mati mimi kana ndabirwa inini handibhadhare mari kwamuri? Hamubhadhari mari kwanderi, munoisa mari yemundiro yedare yekuti tikumbire kuvakuru nevaridzi vedare rinoiri kuti mhiko dzatoda kuti tigone kuya nekunoita apa dzikwanise kunge dzichinosvika kune uyo akapara kune uyu asangana nezvaasangana nazvo ndiye achazodzoka ikokuya. Adzoka ikokuya uyu ndiye achamunza kuno kudare kuti tigone kunge tichinoronora uyu akapa uyu ndiye achazoripira matare kuti tigone kunge tichimusunungura. Aha. Nyaya mataura iyi Sekuru inhau yakanaka. Vazukuru venyu vakawanda vari kuchema nenhau dzekubirwa. Asi tingade kuziva ipapo Sekuru kuti kana ndabirwa inini munorikavha zvinhu zvakabiwa riini Sekuru? Gore rapera here? Makore mashanu apfuura here? Kana 10 years? Kana kuti munoda zvinhu zvichangobva mukubiwa? Mushure memazuva mashomanana anenge arehwa mukati mamatare ano, angava mazuva 2 kana 6 kana 4 kana 5 mushure memazuva 10, tinotarisira kuti kufamba kwakaita matare ano nezvatakamboona zvinenge zvichiitika mumatare ano hatipi mwaka unopfuura mwedzi. Zvinofanira kunge zvadzoka. Titori nezvimwe zvirimo mukati mamatare ano zvakafanana iri ringava riri DS ririmo rakatodzoka. Tine dzimwe nhare dzirimo dzakadzoka. Inhau yekuti tanga tisina kunge tazvigadzira, tingadai tazviburitsa dare rese richitozviona. Nhau yekubirwa inhau hombe iyi Sekuru, nekuti yachemedza vanhu vakawanda. Harare haisi kugarika nembavha. Kune vamwe vari kuti ivo vakatanga vachiwirirana vachiita bhizimusi vari pamwe chete, vari kumhiri kwemakungu. Nekuda kwekusawirirana kunongoitikawo kumabasa ese, vakapedzesera vapesana, havachashande pamwe chete. One bvati inini handichaiti izvozvo, chiita hako wega. Asi dambudziko ndere uyo akasara. Ari kuti uyu anga aine sigiricha kaanokwanisa kuti ari kuramba achingorotora mari yavaishandira vese. Odini kuti uyu akasiyana naye achisiyana nemari iyoyo? Inhau inoda kuti igone kuya nekunokumbirwa mukati mamatare, nokuti tinodai kuya nekunotenga dzimu reuyo ari kuitira makwara akaipa kune umwe wacho. Tatenga dzimu iroro zvakureva kuti isusu mukati mamatare taakuchema nedare iroro tirigone kuya nekunoparadza mhiko idzodzo, zvichireva kuti uyu kana akuda kuenda kunofambira dzingava ndarama idzodzo kuti dzigone kuya nekunopinda mukati memanja ake, zvabatsirwa mukati mamatare. Kana paine mhepo dzinenge dziripo dzakaita kuti iye achipuhwa nerudyi achitorirwa neruboshe, tigone kuya nekunoziparadza mukati mamatare. Zvimwe zvezvinhu zvatinotanga taongorora mukati medare rino kuti chii chakaitika kuitira kuti pfuma igone kuya nekunoparara nerudzi irworwo. Ko vamwe hakusi kubirwa asi kubirwa hako zvakare. Inyaya yekupanana mari, mumwe oya achichema, Sawira ndiri kudawo mari, ndipo 5,000 ndikangoita 1 2 3 things ndobva ndauya ndokudzosera mari yako. Paanopiwa mari kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Pakanaka zveshuwa. Nyangwe muno mukati mamatare ano tinosangana nematambudziko iyayo kuburikidza nevamwe vaya vanotoreserana, zvingava zviri zvinodzi zvimbadzo zviya. Umwe anoenda aine dambudziko rake oenda unotora chimbadzo, anotora chimbadzo wowirirana nekuti vachadzorerana sei pfuma iyoyo, ozokundikana kuti adzorere pfuma, ozopedzisira ouya kuno mukati mamatare kuti agone kuya nekunovhara kuti uye asadaro kuya nekunowana ingava iri pfuma yake. Naizvozvo zvimwe zvezvinhu zvekuti mukati mamatare ano tinosenza nezvazvo. Kana uyu auya ari mudare achema sedare kuti agone kunge achidzora pfuma yake mukati mematare,
tine zvatinoita mukati mamatare ano zvinoita kuti uyu munhu awane pfuma yake, nyangwe pangava pari panhare kune avo vari kunze kana mukati menzvimbo ino yeZimbabwe. Kana angari munhu wekuti angamuvhara panhare vasisavonane kana kubatana panhare, tine zvatinoita muno mukati mamatare zvinoita kuti vanhu ivavo vakwanise kutaura vose vachiyanana mukati mamatare, vozopedzisira vodzoka muno mumatare vachitenda kuti aiwa tateguru riya rakabatwa namatare takariona rakafamba mune rakanaka. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe yakateerera, yakatarisa pane ino nguva iri kuzvinzwirawo yega. Pane nhau imwe yamambotibate yaningade kuti munyatsotitsinira tinzwisise. Kune vari kugara nemadzimai avo kuna America uko, havachade bonde nemurume wavo, ivo vakaroorana, mabedroom atoo mairi, uyo kwake uyo kwake. Iya nhau yekuti inenge ichida kuongororwa kuti iri kubva iri kumuchindarume here kana kuti iri kubva iri kumurandakadzi kana ingava haranga mukati memba, nekuti pane mamwe mashavi anenge aripo kuburikidza nekuzvarwa kwatakaita tichibva mumimba dzamai tiri sevadiki. Naizvozvo tine mhepo dzatinenge tichisangana nadzo sevanhu dzinenge dzichitumirwa newapenyu kana newafi kana madzitateguru akafa asina kumisikidza ingava vanano. Naizvozvo uya panenge achiita izvi angava ari munhukadzi kana munhurume anenge asingazviite nekuda kwake, asi iri mhepo inenge yakanotumba pamutumbi wemupenyu inenge ichida kuti mupenyu uyu asapinde mukati mewanano, asararamire ari mukati memba. Saka naizvozvo mukati mamatare zvimwe zvezvinhu zvatinochema nazvo kumatare kuburikidza nemwere dzatinenge tichisangana nadzo, tokumbirirana nadzo kuti mhepo iyoyo inge ichitarabuka pamusoro pemutumbi wemupenyu kuitira kuti agone kunge ari munhu anokwanisa kunge achivaka ingava iri wanano yake. Pane mumwe muzukuru wenyu ari kuSouth Africa, anoti ane mudzimai wake vakaroorana zvakanaka-naka, asi vanoti kana vakarara pamubhedha zviya vakotsira, anorota achirova mumwe munhu. Apa anenge akutorwa mudzimai wake waainayo pamubhedha ipapo, opedzisira mudzimai ari kufuma akazvimba kumeso arohwa nemunhu akakotsira. Chii chinenge chichiitika naye Sekuru? Inhau yehushandiswa nehuberekeswa. Naizvozvo iye munhu iyeye tikazvitarisa mukati mamatare anogona kunge asina chakabata iye chakaipa namaoko ake, asi huri huberekeswa nehushandiswa hunenge rurarama maari. Ndosaka muchiona kungava kuri kunguva yekuti kwaedza kuda kumubvunza dzingava dziri nhondo dzakanga dzichiitika mukati mehusiku zvaakasangana nazvo, zvimwe zvezvinhu zvacho anenge asingazvizivi, zvichireva nekuti munhu wekuti aiita izvi kusiri kuda kwake, asi kuburikidza naavo vanenge vachishandisa mushonga wakaipa unoita kuti ange ari munhu anenge akaipa kuburikidza nezvinhu zvaanenge achiita mukati memba yake. Naizvozvo zvopedzisira zvotoparadza ingava iri wanano yake, asi naiye kusiri kuda kwake, huri huberekeswa nehushandiswa kuburikidza neavo vanenge vakabata kubata kwakaipa vachishandisa vamwe vanhu. Saka pakadaro zvinoitwa sei? Saipapa patiri kuti muzukuru wenyu ari kuSouth Africa, pane zvamunokwanisa kuita here mumhepo kana kuti anotofanira kuti auye mumatare ano mozomubatsira? Naizvozvo vari vanhu vari kure sekudaro, pane zvimwe zvezvinhu zvekuti tikataura nawo pari panhare tingangowabatira nyangwe ari matare ekuti tinovaonesa zviri kuitika vari ikoko. Nyangwe isu vasina kupinda mukati mamatare edu tinomupa nhoroondo inoratidza upenyu hwake nyangwe kubva ari mudiki kusvikira ave zera raari, tichimuonesa ari ikoko nyangwe iye asingatizivi, zvichireva kuti nyangwe kumadzinza ake, kumadzitateguru nevakuru nevadiki, vapenyu nevakafa nevakasara, tinokwanisa kumupa nhoroondo yeupenyu hwake ari kwaari ikoko, mushure mekunge agutsikana nematare nenhoroondo inenge yabuda mukati medare. Ndo zvinoita kuti tikwanise kunge tichibatsirana mukati mamatare, tichikurukurirana pangava pari panhare ipapo. Mumwe muzukuru wenyu anoti ane musikana waidana naye, vakatoda kutotora matanho ekuti varoorane, asi pakazoita makuhwa akashatisisa ekunzi azodai akadai kusvikira zvasvibisa mwoyo womwanasikana. Mwanasikana akatiwo iyi ndingagarirei kana zviri izvo zvauri, asi achiti ari aireverwa nhema. Murume uyu ari kuti ari kuda mudzimai wake,
ari kutomuda kuti varoorane vaendere mberi. Odini nhai sekuru kuti rudo rwuya rwakare rwunge rwuchidzoka? Hapana rakaipa iro rinogamuchirwa mukati mamatare. Ndichiripindura ndichiti mukati mewanano kuburikidza neavo vanenge vachida kuwaka wanana yavo, zvimwe zvezvinhu zvinobatwa mukati mamatare ano. Naizvozvo tinotsvaga futi mukati mematare kuburikidza nenhoroondo titigone kuya nekunoona kuti uyu ari kutizwa neharanga mukati medare iri chingava chiri chipo here, kana kuti angava ari matambudziko, kana kuti zvingava zviripo zviri kumusairira kuti asava ari munhu anokwanisa kunge achiwaka wanano yake. Tochiona zvakare futi kune uyu murandakadzi ari kubuda mukati mewanano iyi kuti iye hana here dzingava dziri dzimwe mhepo dziri kumudzinga mukati mewanano. Naizvozvo tazviona tinoita kuti mukati mematare anaye tokumbira mukati mematare tigone kuya neunobetseredza mwere iyoyo kuti ikwanise kunge ichiwaka wanano yayo yomira kumira kwakanaka. Kozotiwo mumwe ari kuti akaenda kunze kwenyika mumhiri kwemakungwa, akaendesawo mudzimai wake kuti uyai adzimai tigare kuno mafuro manyoro kasekuru. Pedzezvo mukadzi abva aona zvazviri nani, tingadaro amene, haachadi uyu akuti konai ndatadze chiiko ingaona tingatatione mhuri tese, ko chii chakupinda naye mudzimai? Anoita sei nhai sekuru munhu akadaro? Ndosaka muchiona mungava mukati medare rino iri tine zvimwe zvatakatisida kuti unge taronga mukati mamatare. Tine zvimwe zvatinazvo zvakaita nguo dzevanhurume idzi, tine dzimwe nguo dzatinenge tinadzo mukati mamatare anaye dzevanhukadzi. Izvi zvimwe zvezvinhu zvekuti kuburikidza neavo vakanga vakambopinda mukati mewanano vaine zvipfeko zvavo, kana dzingava dziri shinda dzinenge dziri dzemunhu akambodzishandisa ari munhukadzi iyeye, tinokwanisa kushandira zvinhu izvozvo kuti mukadzi iyeye tamushandisira tomboti redu ringava remishonga yemuno mudare, agone kuuya nekunodzoka mukati meimba iyoyo vachizowirirana vachigara vari pamwe chete kuburikidza nezvatinenge tashandisa mukati mamatare ano. Ingava mifananidzo, tinoda mazita nemitupo nechidau chavo, tinogona kushanda nazvo mukati mamatare anaye tichizvikumbirira kuti wanano yevenge chidzokeredzana. Vamwe madzimai kunyanya ndo vari kuchema nedambudziko iri, vari kuti murume wangu afuratidzwa mwoyo, aenda nana mainini, ndodini ko murume wangu adzoke kwandiri? Harina rakaipa. Ayo ndo matare makuru atinosangana nawo kuburikidza nematare, nekuti mwere zhinji dziri kutambudzana kuburikidza nerimwe chete, mukadzi mumwe chete, asava nemunhu uye anorarama achiti gumbo panze gumbo mumba. Kubarika rinorambidzwa here nhai sekuru? Mukati mamatare barika kuburikidza nechikaranga chedu chechivanhu ririko kuwanhurume, asi naizvozvo kuwanano dzedu kune vamwe vasingakwanisi kunge vachipinda mukati mewanano. Naizvozvo vanozvifambira mukati mamatare kuchikaranga, kuvarevhi kana kuchiprofita kuti vagone kunge vachimisikidza wanano yake kuti anga ari mumwe chete mukati mewanano, anga achizochata ari imomo, obatikana kunge vari vatatu kana vairi kana vana. Ko chirwere sekuru chekukanganwa hope, munhu anokanganwa hope dzake kuti ndarota chiiko paya, pane zvingaitwa here kuti munhu anga achikwanisa kurangarira kuti ndamborota chii nhasi? Pakanaka. Mashoko makukutu anogamuchirwa mukati mamatare. Matare iyayo ehope akanaka, asi chiripo ndechekuti munhu uyu anenge ari muratidzwi, zvaari muratidzwi anenge akavharwa. Zvaanenge akavharwa inenge iri nyaya yekuti zvimwe zvezvinhu zvaanenge achiroteswa iye pachake ane achifunga sekuti ari kuroteswa, asi naizvo zvaane asi kuroteswa munhu ane achioneswa, kuburikidzwa neavo vanenge vachibata kwakaipa, nekuti vanevaona sekuti uyu munhu ndiye angagone kuya nekunofumura musha ingava iri mhuri. Naizvozvo vanomutendeka, zvinoita kuti mangwana mune ramangwana asave neraanofuma achiziva. Zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti zigone kuya kunobatsiridzwa mukati mamatare, nekuti kungava kuapostora kana kuchikaranga varoteswi variko, asi havasiriwo vadodzeri. Naizvozvo vanoti vagone kuya nekunobetseredzwa pamusoro pematare iyayo, kuitira kuti pavanenge vachinge vapiwa dzingava dziri hope vagone kuya nekudzirangarira nekudzidodzera, kuti vagone kuya nekuziva kuti hope idzi dzinoreva ripi neripi.
Pane zvamataura sekuru zviri kuita kunge munokwanisa zvinhu zvakawandisa. Ko ndezvipi zvamunoti imimi izvi handizvigoni izvi? Mashoko akanaka. Inini kuburikidza nemukati mamatara anayo kuya nekunotumba mhepo pamusoro pemutumbo uno, ndingava ndichiti inini pachinhu chese chinobatwa kuburikidza nechikaranga, naizvozvo kuya nekunotungoti ndinge ndichishanda ndiri mudare rechikaranga, chese chinobata chikaranga chinhu chinoparadzwa muno mukati mamatare. Zvinhu zvandingakundikane kuburikidza nekurarama kweupenyu nekurarama kwemwere mukati mematunhu zvakaita sedenda reshura matongo. Iro denda iro mukati medare rino iri handirikwanisi, handisati ndakariona ndichirivhenekerwa ringava gwenzi raro. Asi mamwe matare ese akasangana nechiwano nechikaranga mukati medare rino iri anoparadzwa. Ko ndaona sekuru pamuri ipapo hamusi mega, vamuina wavo. Tingati vanoratidzwawo seme here, ndiwani vamuina wavo? Pakanaka, maita zvakanaka. Ava vandinava vanodzi Sekuru Nyamasani. Munhu andinorarama naye ari semuzukuru wangu mukati mamatare. Ndiye makumbi wangu anokwanisa kuziva ringava tomboti rangu rese kuti kana ndine mwere yangu inenge yapinda muno mukati mamatare ine zvainoda kuti igone kunge ichigamuchidzwa muno mukati mamatare, satateguru handingasimuki ndichiita izvozvo. Ndo munhu anokwanisa kunge ari kuita basa iroro. Naizvozvo ari munhu akatendekwa kuburikidza nematare nemhepo inobata paari semasvikiro. Saka naizvozvo akatenderwa kuti anga achishandira mukati medare rino iri kune vanenge vachida tomboti, vanenge vasiri kunzwanana pakureva natateguru. Ndiye anokwanisa kunge achivaonesa kuti aiwa apa pari udzi rakati nerakati nerakati, ingava midzimu nemashavi yatinoburitsa muno mukati medare rino iri. Tateguru wakauya nekunoburitsa angava ari madzimu, angava ari mashavi, angava ari masvikiro, ndiye vatinotuma kuti agone kunge achinokurukura nemadzimu iyoyo nemashavi iyoyo nemasvikiro iyayo, angava ari madhimoni. Ozopira kumadzitateguru kuti rabuda apa nderakati nerakati, tateguru voriona kuti rinouya nekunoparadzwa mune rakadii nerakadii. Ndo saka madai kuya nekumuona ari mukati mematare. Regai mupe mukana ambokwasana nemhuri yeZimbabwe, vanhu vasazoite zvokufungidza kuti anotaura here kana kuti haatauri. Aiwa, rakanaka rinotenda. Tokupai mukana sekuru kuti munge muchisangana nemhuri yeZimbabwe. Rakanaka, ndinotenda nekudipa mukana uyo. Ndinotikazwaika mhuri yeZimbabwe. Ndinoitwa Sekuru Nyamasani. Ndiri muzukuru waSekuru Machiridza, ndiri mukati medare, ndiri mwere inotumwauka mukati medare tinge chinobata dare ravanenge vapiwoka atateguriri vadzimu kwavo kuti ndosiswidzaiwa nawo. Asi handina hangu mazhinji mwere yeZimbabwe, ndinongotaiwaka vuyaika mubatsirwa matambudziko amunawo, aiwa anopera munokunda kune zuvi rakaipa. Ndinotaiwaka zvisvikai kwaSekuru Machiridza mubatsirwe zvisati zvaenda kurefu. Aiwa ndinotenda kamuri yeZimbabwe. Ndatenda zvikuru sekuru. Sekuru mukuti padiki diki manwa mvura iyi mushonga waiko naye sekuru, sori kukubvunzai zviri matare enyu. Aiwa, hapana chakaipa. Tiri mukati mamatare tinenge tichinwa donhodzo. Tine mishonga yakawanda yakasiyana siyana, ingava yemusana, ingava maguchu anoparadza, dzingava hondo dziya dzevaya vanosangana pabonde dzakaipa. Uyu wangu mushonga uyu mushonga unoita kuti kana ndiringe ndiri pamhepo kwatinonge tichitaura nekwatinobva kunopisa, saka ndo rinova riri donhodzo rekuti tinge tichikurukurirana zvakanaka tichitonhorera. Asi uripo here naye sekuru matare menyu mushonga wokuti naadzimai kumba uko ndisarare usiku hwese? Ya, hapana chakaipa, mauya zvakanaka. Hongu, tine ayo mishonga iyoyo mukati mematare anayo. Tine mishonga yemusana, tine mishonga yepabonde, tine mishonga yemajeko, tine mishonga yekuuchika, tine mishonga zvakare avo vanoenda kumwedzi nguva dziri dzose kuti tinge tichimisa kuenda kwavo kumwedzi.
tine zvakare mishonga yeavo vanenge vapinda muno matare vaine vanenge vakaitirana nawo mhiko kana makwara asingafambi kufamba kwakanaka vavanoda kuendesa kungawa chero kuri kumwedzi. Isu muno mukati mematare ano tinozvigona. Tinobatsira zvakare avo vanenge vaine zvirwere zvemhando yepabonde kuburikidza mhando dzose dzakasiyana siyana. Chepabonde chatinokundikana mukati medare rinori idare remhando yeshura matongo. BP inobatsirwa zvakare mukati mamatare anaya, ingava iri shuga inobatsirwa zvakare mukati mamatare anaya, asima inobatsirwa zvakare mukati mamatare anaya, asi shura matongo hatina makwe. Ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai svondo rino, uyezve ndinovimba madzidza zvakawanda. Vazhinji vanoti vanatsika mutanda havaite, tinavo Sekuru. Kana muchizenge muine mubvunzo kwavari, titumirei, tinovapa. Tinokwanisa kutoita chimwe chirongwa zvakare navo tichivabvunza kuti Sekuru, vasekuru wenyu vari kuti zvakati nezvakati. Vedu vemhuri yeZimbabwe tinozikanwa nekubatana, tinozikanwa tiri vana vemhuri imwe. Ndakomberesa zvekutukana kwete. Tinozviziva zvitendero zvinosiyana, vamwe mhuri wemachechi, vamwe mhuri wechivanhu, vamwe vanongoti chero ndivana muremwa remwaka. Asi chikuru ngatibatane semhuri yeZimbabwe. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media, taking you to another level. Sekuru, ndikumbira ndimbonwa, ndinotenderwa. Vazvione mhuri yeZimbabwe kuti tinodoka kusimba semesekuru. Drumas Media, taking you to another level. It's bye for now.